Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apo patinopaina udzinongechitika matema nenyika yedu yeZimbabwe. Tichingoti kana kari kutanga kako kuya pano no channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara wakasubscribe, but don't forget to comment and share this video. Tinawo yatavigira mzwara nasi muri Zimbabwe. Apana kumira mushe mapostori for ED vabuda vachitaura ivo vachiri they are tired of being used muri Zimbabwe nebato reZANU-PF hanzi vabuda chitaura ivo vachiri they are warning kuti empty promises avakapiwa achakonzeresa kuti vamire kusapota President Emmerson Mnangagwa pamwe chete nebato ravo reZANU-PF nauya abuditswa nemukuru wemapostori madzibaba gwasira vabuda chitaura ivo vachiti pane maparty operatives ari kuexploita mapostori for their partisan gain, and as they lied ku mapostori vachida votes. Now that they succeeded munyaya dzavo, they forgotten mapostori vakabuda chitaura vachiti that is going to cause hate on President Emmerson Mnangagwa. Now ino yakabuditswa neTheBulawayo 24 vachitaura vachiti vapositori and mazioni for economic development leader Mazibaba Moses Gwasira has accused sections of the political class of misleading indigenous apostolic congregants, warning that empty promises are eroding support for ZANU-PF and President Emmerson Mnangagwa. Addressing thousands at the church's annual gathering from Thursday to Sunday, an event attended by international guests, Gwasira said some party operatives were exploiting sacred platforms for partisan gain. With politicians from amongst your party boss who lie too much, they are not even ashamed of lying to our congregants, he said. He warned that dishonesty towards apostolic believers risked turning them against both the ruling party and the ZANU-PF. If you lie to indigenous apostolic membership, you are deliberately making them hate both ZANU-PF and President Mnangagwa to the core, putting both into disrepute and losing support from the masses, he said. In a rare public endorsement of a flamboyant businessman, Gwasira urged cadres to emulate Wycliffe Chivayo, whom he praised for delivering on promises. Why can't you copy from Wycliffe? If he promised you a hammer freely, he would make sure the recipient receives it. His promises are not just rhetorical but realistic, he said. Gwasira also appealed to the president to walk the talk on grassroots empowerment. Warn your politicians against giving empty promises. If they don't have anything to offer or donate as a genuine empowerment initiative, they should just compliment our efforts to praise the Lord, he said. During his address at the same event, the Joan Masowe Channel Conference at Gwanzura Shrine, President Mnangagwa urged the church to anchor national unity. The church community is called upon to continue praying for peace and unity. Where there is peace and unity, there is development, he said, applauding faith groups for participating in economic programs. The president's presence signaled government's continued outreach to faith-based constituencies, a key pillar in its social cohesion and national development strategy. Also present were Harare Mayor Jacob Mafume, senior ZANU-PF and government officials, NAFED leader Mazibaba Obey Mapuranga Chivayo, and various church leaders. Analysts say that with the electoral cycle approaching in 2030, the apostolic vote remains a decisive block, and parties that fail to meet grassroots expectations risk losing political capital. This development feeds into broader discussions around religious constituencies in Zimbabwean politics and grassroots mobilization. Ndomabuditsiro akati wana uyu muri Zimbabwe tingaziva kuti munoona sei tiudzewo zvamunofunga mucomment section. Good morning, fellow Zimbabweans. 17 August 2026. The cloud which is surrounding Zimbabwe, who is going to remove the big stone in our country? That's the question everyone is posing to the leaders, to Darere Chimurenga, to everyone. But the answer, God will provide.
God will remove the stone. How is he going to remove the stone? He is going to remove the stone through the unification of all Zimbabweans across the walks of life. That's the solution. Unity of purpose will remove big stones. Fast forward, vana veZimbabwe mose, mubvunzo uri muhana yomumwe nemumwe. Ndianiko achatibvisira dombo? Asi mhinduro iri kuuya mangwanani ano, kuti ukagara usingaende kwawanzi uende, dombo rinoramba riri pamberi pako. Asi ukasumuka nemoyo wose uchirevesa, Mwari vanobvisa dombo sokubvisira kwavakaita vana Maria Magadharina neshamwari dzavo. Regai nditi mangwanani ano, utungamiri vedare rechimurenga nevamwe vose vari kurisana nokuda kubvisa dombo. Asi iwe semwana weZimbabwe unaro bandiko rako kuti dombo ribviswe, newewo unofanira kuisa effort yako. Mangwanani ano tauya tichitaura izvi munyika yese jekerere, kuti Zimbabwe inawo matombo akatsitsa Zimbabwe. Mamwe akakonzerwa naHezekia neshamwari dzake neCAP 3. Mamwe anokonzerwa nekuti mapurisa anenge azadzwa mumigwagwa. Mamwe anokonzerwa nevanhu vanoita zhowe-zhowe. Mamwe anokonzerwa nevanhu vanopikisana. Asi mangwanani ano, dombo rinobva bedzi kana mwana weZimbabwe wabatana nehama yako, waisa maresources ose panzvimbo. Nokuti chinokosha, chero pakarwiwa hondo yechimurenga, pakanga paunganidzwa pfungwa dzarungwa pamwe chete, vaiuya kuzodzidzisa nezvemapungwe nezvakasiyana siyana. Vaidzidzisa vanhu vari panzvimbo. Ukaramba wakagara mumba mako, dombo rinoramba rakakutsimbirira. Saka kubatana, kuita chirwirangwe chemajuru ndiyo nzira yokuti tibvise dombo. Dombo rinogona kukonzerwa nevanhu vane mweya yakaipa, vanoti kana hama yabatsirwa nemari yekuti iburitswe mumatambudziko, ivo vanotoona mari iyoyo semari yekudya, kuita kuzvipfumisa ivo, vachikanganwa kuziva kuti tine hama iri mutorongo inoda kusunungurwa. Kusunungurwa kwayo kunodawo sirivhera nendarama. Iwe hama, kana uchidya mari yokubatsira hama yako, iwe uchizviti uri muchimurenga, nhasi chaiye svipira mate pasi. Nokuti dombo rinogona kungobviswa naMwari, iwe uchifunga kuti mari yawakachengeta uchiitira kuti hama yako iworere muchitokisi, kana kuti upe hama yako kuva kuzvigananda uchitengesa hama yako. Mwari vanogona kubvisa dombo riri pamberi pako. Vanogona kubvisa dombo rakatsimbirira hama yako, iwe unozonyarirepi? Mangwanani ano, shoko rangu kuvana veZimbabwe, ngatibatanei tose, ngatibvisei dombo rakatsitsa nyika yedu. Nokuti vedare rechimurenga vauya kuti tizobvisa dombo, asi havagoni kubvisa vari vega, vanoda kubvisa iwe uno ruoko rwako
padombo iroro kuti tiri kungurudze, nokuti sokureva kwaita shoko. Vana Maria Magadharena vachienda kubwiro vaibvunzana kuti ndiani achatibvisira dombo. Saka newo hama tiri kubvunzana kuti ndiani achatibvisira dombo, asi dombo richabviswa nevedare rechimurenga. Tinadzo pfungwa dzakawanda-wanda dzokuti tingaita, asi vedare rechimurenga vauya kuti ndisu tichakubvisirai dombo, pamwe chete kubudikidza nevana veZimbabwe. Mangwanani ano, pamberi nokubatana, pamberi nokunzwisisa, nokuti unity of purpose ndiyo chombo chatinacho muruoko. Tinogona kuti matombo ose akatsitsa munyika yeZimbabwe tigogona kuabvisa, tigodzosera constitution yedu panzvimbo, zvikananda zvigonyara, isi tigopururudza nyika yedu yose igofara. Pamberi nokunzwisisa, victory is certain. Kune vachauya pamberi pangu vachipawo maupdates pakufamba kwenguva. Mwari nemagombwe vakuitirei zvakanaka.